kuda kuti vanhu vasipo vagone kuziva wakatora unachikugara mahara unachigara mahara kana ndati mani ndatuwa nditorera zvinhu zvinashasa zvandiri kuda ndapedza ndakohwa ndozokupa $300 zvino pane mazuva akapai yakambocrospondwa nhasi watsoka tikufunga kuti unogona wafunga zvakanaka uri kuti shuwa ndiwo here wakakutuma kana kuti apaiwa inzvenga wokuda kuramba mhosa tuma vakandituma kuti utone mabhuku pandira kuti ndidzokorore futi kutaura pasiwa naamboti imuvhurikei watora mabhuruku aya akazoadzorera kwakare ndiyani iwo handizoziva kuti vakayadzorerawo sei handisiri iwe pawakambowapa pesa zvakadii ndatobuda asi ari kuti mabhuruku akazozokera kupi zvinoreva kuti akadzorera uchamuziva kuti ndiyanika kana kuti uri kumuziva kuti wakapaiwa zvakazodii ndivo vakadzorerawo right hande sabu mainzwa nyaya iri mudani ehe makamboitwa kuvhire chikwenyu kuinzwa ndakainzwa nababa tipewo umbo wamazira amunoita umbowo chauchau panyaya yacho ine handina atezvara vauya mukurungai vauya kuzobvunza kuno mukuwasha wavo kuti nyaya yamakaipedza sei because vakanga vakagara kumba kwavo vachigadzirisa nyaya idzi vari kumba pandiri yakazowira ino nyaya yekuti atezvara vakuda kuziva kuti maipedza sei mwana wangu saka vasvika atezvara ndofunga ndakavaudza ndikati handitonge nyaya iyi ndeyamama nyaya yemabhukwe mukomana akataura ndobva vanzi novanga varipo vacho wakurasika pastatement mukomana ndobva azondisumudza pane vanhu ndokuenda naye parutivi ndobva andiudza kuti mukomana uyu no inini ndaiteera mabhurugu angu ndikati uchiteera mabhurugu ako mukurukuru nomutsva akambotengera mukadzi wehama bhurugu ndiani saka mukomana ndikabva ndamudza ndikati iwe enda unotaura pane vanhu apo nyaya yako asati ataura nyaya yake mukomana ndofunga vakanga ainawo kuyakuya vakamudza kuti iwewe taura nyaya yako iwewe ubve padara apo taura munhu akakutuma uyu vakabva vasunga naye asati ataura zviya zvaanitaurira ndobva vaendawo adzoka mukomana uyu ndoka akataura kuti akatumwa nababa vake shuwa uyu akuti shuwa here ndini ndakakutuma shuwa uyu akamurova saka yanga isitakwanisa kuti itese itsanangurike ndobva ndapasa mupurisa wamambo kuti iyo mambo nyaya yenyu mhangara iende kwamambo ndobvunza kwandei isu chatiri kuona pana nyaya pano chinhu chakada kuti kanganisike zvishoma hamino tisingazivi misabhuku muri padare zvakazoitika izvi zvokuti uyu ari kutaura kuti ava ndovakandituma ava kuramba kuti hana kutuma nokuzosumuka kwavakaita vachimurova zvokakupewo chipikicha ipi kana kuti mukati kudina ipapo inini semunhu ndaive ndine mupurisa wamambo ndakabva ndangoona kutoti uyu anyozera dare pandiri kurova ndikati inini zvimwe tinoenda futi pechipiri taakuona kunge unovhara umbowo right nokuti kana manzi sabhuku muri ziso ramambo totarisira chokwadi chakafanana chamuri kuedza kudi chamuri kuedza kutaura ishuwa mukomana uyu kudai akakuudzai zvaakakuudzai uko tazinzwa asi pano ari kutaura zvaari kudi zvaari kutaura zvakare saka takabvunza hama yavo makambokonzwa here pano vanhu vari kurarana musango asi vachizobvuma mudare muno kuti shuwa munhu ndakadana naye but amai vakabheja kuti handina regai toda kuti imi munzwesasabhuku amai uyu akaita nguva yakareba sei achikukonzai mukomana ndinopika pamberi pedare kudai vana vambobva vandisvitsa shoko pamwe vangu vari murondi koiwe mabhuruku aukatengera munhu usati wakonza sei kutondinyeperao ikoko inini kutaura kwandikaita nditaura sabu ndaida kuedza kutosvisva mudhara kuisapidze chokwadi asi nekuda kwokuti mudhara wakati apa pari kudiwa chokwadi chiri kudiwa ti ndobva ndikadzoka ndichigara ini ndichitaura chokwadi mushure mekupedza kutaura chokwadi ndobva ndarowa sabu ndida kuti munyatsojekesa chaizvo chaizvo mukomana achigara muvhireji menyu ane dzimwe nyaya dzimwe dzaanomboreva nemai dzakamboita muupenyu dzamuti baibi akambonyepa zvakati baibi akambonyepa dhaa zvakati asanyepa zvakati zvakamboitika
wandakasira ndiabereka uyu. Saka idzi ndedzedanga mumwe chete zvokuti manzwa mubvunzo wangu enda uyu wapindura akabvarasika njerere yakanaka Alright, pamusoro ndoda kubvunza ini sezvo tiri kutsvaga umboo ndanzwa muchitaura imi kuti pano vakasangana neuyu mutai unofanira kutaura izvi varimo here muno uye zvindanani vanhu vacho vakazonzoenda kutaura mastatement akadai akazosvika achitaura ndiri kuti musi watongwa nyaya muno wamaibvunza kuti vaive vanombondanani vanhu ivavo nhasi havana kuuya asi patongwa dare vaivepo vakatadza kupupura nokuti ndidzo dzandiri kutaura kuti ndedzemudanga. Alright, matasvikanaka ndauzoka padiki imi misabu hatisi kunetsai tino zvatiri kutsvaga toda kudzoka pekuti mambotaura kuti ndoda kupupura chokwadi uyu akambondiudza pasaiti kuti ndiri kuteera mabhurukwa yangu mandipupura chokwadi ndobva mazobvunzwa nokubvukota kuti akambopenga here imi ndobva mati dzadzo mudanga kopa mambopupura apa pano pakunyariwa seikwa handisi kupanyara uyu hana paakambopenga kutaura chokwadi ndokwaataura kwokuti achindiudza inini kuti ndaiteera mabhuku angu adzokako ndopakazouti kune vakomana vakambogadzirisanawo kumba vaya iwewe taura munhu ari kukutuma ndokuti nyaya yako ipere. Saka uyu ndopaakazouya otaura kuti ndakatumwa nani nako asabhuku poindi yavo yavari kutaura kuti dzimudanga ine kakutotaura kuti panane mhosva asi handisi kutaura sei ndadaro asabhuku uyo ari kunze mudharaunda muningina wavo chaiye touya mwana uyu mukomana mwana wavo chaiye saka iwo havasi kugona kutaura uyu kwavo ndikutozvinzwa kuti vapfuma kutora ndiri kutokumbira dare ramambo ndiro ngari enzani zvokutika ava mai ava vokutorwa zvipfeko zvavo vane varume vavo vakatonatsa kutosvikawo vanogara vese saka zvokutoti zvipfeko zvavo zvese zvizhinji vanotopfeka vakatotenga varimo munomu dai madzibaba vadzibaya murimo munomu zvokuti zvipfeko izvi zviri kutaura zvikanga zvashaika munoziva here mafambiro azvikaita zvikabva unoko zvipfeko zvakashaika kai chinhu chakaitika ndechekuti aiwa munoziziva here kuti zvikatengwa nani zvikaita sei mawiri azvino mumba menyu aiwa ndini ndakatenga muna chinhu chinopinda chandisingaziva takatsidzirana patunoti zvokutoti zvikutaurwa neava kuti zvakataura kuti akateera zvipfeko ava zvake zvaakatenga mabhotoka magodo nonawo ekuti akatanga iri sakati tikaenda kurara kuchechi akatora hembe yamwe uye akatanga kushaika kuti vazorota usiku hwacho vachiti zvinhu zvangu ndaita se ndazvishaya ndakarara kumba yaisanda pakachira kunzwisa chete kuti zvipfeko zvikatorwa zvinzira yazvene yazvikatengwa nayo nezvimakabai muneiziva here aiwa ndini ndakatenga pane panaingabata padikidiki ndepekuti baba vati murume akazobvunzwa nevamwe achindizvo taura munhu akamutuma ivo vaitaura munhu akamutuma vakanga vaziva sektu yakatumana kuti angana fambai vakurokota ipapo ndichiwedzera asabhuku sezvisabhuku ndeziso ramambo tino umbowo hwokuti uyu akavimbisa kana baba vake ava kugairwa pachena zviri maringe kuti kutobhadharwa kobasa rimwe raaita nohuseni makambosinzwa baba hamuna here kugaira mukomana uyu chigairo chenyu muno zvamukanga makavimbisana pamusoro changamisa handina chandandikavimbisana nomwana uyu chandikaita inini ndairwara ndofonera mwana wangu achasimuka uri kutaura uri anuridzo mudzimai ndoni baba ndiri kurefu ini ndaitorwadziwa kuti ndikwanise kukerenga chigairo nasingakwanisi ndopa ndikati uyu mwana womukoma
Regai ndiite sei ndiende kune mwana mukoma andiite sei andigai kwete kuvimbisana kwokuti hanzi nichamubhadhara kana 300 yakutaura makuru inini mushandi wangu wandinaye anga atenda kukotsvaga huni kugumu anga asipo ndiwo anogaisa neni wacho muridzi kana siri kunzwa risingagware ndinoshanda ndega kwete zvakutaura makuru Alright, pamusoro timboti imimi muri varoimi timboti muri varoimi ese kai iwewe watungamidziwa ndiwewe kuti pinda pamberi wewe vanoziva zvokurera chipikira anotanga kuri vanochipikira wacho ndiani Kanyamusonzi ari pamberi nokuru vachipikira ya asi mukazoenda kun'anga unooneka mutsara wawo kunogirazi uyo atiza uyo muroibi yake apa taona kuti maonero ataita taona kuti mabhurukwa uyu kuti aenda kutora achiteera kuti ndeyake zvataura amai chokwadi kuti anobvadana neuyu nokuti murume wavo apupura kuti mabhurukwa ndianodi anotenga asi uyu handiti tumataona kuti baba panobva vakati vhiringike mbijani padare rasabhuku kuzosumuka kurova futi upi uyu hongu vanga varwadziwa nozvaitaura but zvinoita sokunge vari kuda kumudzivisa kuti arege kutaura zvimwe zviri kumberi zvete kana takatarisa chinyatsodzamisa pfungwa munyika muno mararamira kuita vanhu kunomu kana vese vari kuita mari vamwe kana vamwe vari kurima vese avo uromboka hurimo tonase kungeka panga paine katsotsi kokuti ababa vaite mari nemabhurugwa echi vai mhosva tiri kungovhura ndikuda pamusoro yechangamiri inini ndichitaura kubva 1990 ndo pandikatanga kunamata ndikaenda kuharare apa zvaizvatutaura kupedza kutaura kuti handibate mushonga kusvika nanhasi handibate mushonga zvokuti ndotenda zvangu mataura kuti muno imi ndimi maprofita zvokuti dei mamunomuprofita kana kubvunza kana kutaura chokwadi ndinopika ndamwana handina chii kumutuma mwana ichokwadi baba ndirai ndimbotaurawo zvangu ini zvandiri kuona nyaya iyi handimukuona kuti vanhu ava ndohokama ava vari kududza kuti ndozodanga hazvigone kuti pamu munhu wese achidini achiona asi chokwadiva nacho magariro yavo yavanodini yavanoita uyu zvaari kududza kuti ndakatumiwa nababa nokuzotsvagiridza kuti zvaaita rutera mabhurugwa yake mabhurugwa murume uyu haayazive here kuti ndiye akatenga ari kududza kuti ndindakatenga ari kupupurira murume akupupurira mudzimai wake kuti mabhurugwa haasi youyu saka zvaakududza kuti ava baba ava marovere vakaita ava uyu mukomana mwana wawoyu pano chokuita ipopo panopfungaira moto hutsi pano moto basa saka kana dziri dzomutanga apa kude chokwadi asi chokwadi chiripo mboripo iwe ukaona ndiani wako wadzimai wakatorera mabhurukwa amai nini mukadzi womuning'ina toisa unachangamire naye izvozvo zvimwe zvakada kufanana nezvati kutonga kwako amai guru ndo anonzi mukoma afa ndogara nhaka iwo haufa ukagara nhaka iwa haumbofa ukatendewa kubata bhurukwa ravako saka halo pamusoro isemanyanga okata pamusoro isemanyanga ndingasumuka ndinandaziya zvisini ndinopandibata zvishoma bata wana mukunga ndikukumbirawo kuti kana pano maprofiti tifane nofunga musi watakaenda kunyaya yevanzvadzi yangu murombe wakataurwa kuti nyaya iyo yabuda pakaita nguva pakapera mwedzi wese taitofungidza kuti vakafamba vakapedza chokwadi chavo saka ini chokwadi ndiri kuchiziva nokuchiona nhasi chandira ndechokuti ndira kuti ndizive kuti mwana wangu uyu anorutwa here kuti wakaona kuti ndiye anokodzere kutorerwa zvinhu zvake kuti ashandisirwe mapendi ayo zviri kutotitambudzana nhasi ndikukumbirawo makuru kuti vanhu vatsiro ipapo right maita basa regai nditambonzwa kutaura kwasabhuku ndanga ichiti sabhuku paaitunga nyaya kana paaida kutambanudza kana kuenzanisa nyaya anogona anga ane komiti yakanga inayo vakanzwa kana vakaona zvakaitika musuri
mangamusinere vavaviri na vatatu because sabhuku wangoita dare uri wega. Nyaya makomiti yangu panga pasina sendiri kuti panga pasina nyaya yakanga iri yokuti avo amkurungai auya kuda konzo chokwadi kuno vanhu vakaita sei vakagadzirisa ini ndakangobvira ndaramba kuti handisi kuidonga nenyaya yekuti pairi vanotoda changamiri vakomana vaienzanisa vaningina vakoma kuno uyu novanin'ina ndo vakanga vaenzanisa ndo vatikati isusu vatitaurire amukurungai vachinzwawo neniwo ndichizinzwirawo ipapo amukurungai varipo pamusoro changamiri ini shuwa mukurungai ndakaenda panyaya dzomwana chitiko chichaitika kagara mazuva acho chitiko chichaitika zvakandishungurudza kuziva kuti rizuva richienda pasabhuka kuti umbowo nyaya yandiri kunzwa nembowo ichokwadi kana kuti hachisi chokwadi takabva koshuwa ndino umbowo kudzikanwa kuti chokwadi zvakaita se zvakaitika zvaitika ndakabvunza sabhuka ndikati saka zvinhu zvitoita sei asabhuka zvakwamunhu kuti inyaya handikwanisi kuti ndiitonge handina maminitsi nayo kuda kwokuti inyaya inochimina mukati makunakuna kuti ini ndikwanise kuitaura handikwanisi ndikati ndikunzwa semupurisa wachangamira akanga aripo tikabva taisa vakati kuti mari yokuti nyaya ikwanise kutaurika haikwanise kuti itaurika panama ndikati inini nokuwadzwa kwemwoyo handisi kutombokwanisa kuti ndimise nyaya iyi ndakutoti tiende kwachangamire saka kana muno 55 baba mubhadhara saka dzamukuwasha ndikati mukuwasha zvinhu zvaitikira mukati momusha wako nokuda kwokuti kana watiwa una mari kuti ukwanise kubhadharira mwana ndakuchibhadhara ndini asi tichisangana kudambudziko richatika kumwana wangu ndiri kuzofesana newe mukuwasha ndo maitira ndikatochangamiri maita basa zvamamutira ndo zvaitaura nhengi isapo kuti nyaya iyi handichaigona yaoda kwamambo nekuti nemakunakuna ndo zvavaitaura ndiri